uchada kundiuraira iwe. Where are you spying on me? Kutobvunza kuti maapati uri kudei murombo uri kudeiko murombo uri kumbodeiko kwandiri naiwe ndavhunduka nazvini. I'm just a woman, a mere woman. I'm just a grand mbuya grand mbuyawo zvavo. Ndoni vanhu vakuru vakadaro nemanyembe enyu muchindisaya on me chokwadi. Ende munopfurawo munangagwa vacho. Ini ndokumbira uregerero musandipfura ndina vana. Pfurai munangagwa wacho. Nokuti nyaya dzkuti ndikandikutonzwa kuti ndozamuri kuita imana murombo imi. Imi mana murombo ndo nyaya dzamuri kuita. Ende munopfura manini. Kumuda kupfura indaita seko. Ini maundiurairei. Ndiri threat yenyu pakudiko inini murombo. I don't know your wife. Ndinoita ndinoita. Hapana kana kwakambonzwa ndakakuitira chii. Ndikako svako. Salari munangagwa musiri kuda ndiurayei muurayei musarei nini. Because you not fire on a woman. Handitaure politics. Handitaure zvekuarmy. Handitaure zvechingi kutambura zvangu nokutenderera navanhu ngokuti zvandokuita basa rangu roro. But muri makuru unoona energy nekuteverera my life. Nhasi ndikafa naiwe. Ndikafa nhasi nemwe mufiro iwe wamboita izvo unosara here. Nhasi ndikafa nomwe mufiro iwe waita izvo. Ndazokubata inoti mama nyanya. Kubva pakapinda HE nekubva pakaya vakomana. Do you know kuti vaamutendera manjoro inini? I'll tell you this now. Nenhamba yacho ndinayo mfungi. Nenhamba yamamuchishandisa ndinayo. Ende ndakaibatisa ndira kuti ndakatoprintisa zvinhu zvamamuchitaurana nanjoro. Ndosaka ndakakuti iwewe nemofisi mangu ndakatoprinta zvanga zviri pafoni yenyu. Ndefoni yawo pamutanga. Mhlangani post iri pasi pasi. Kuti achiti wamutomta kuti ndo apa nzvimbo iyo. Wanhu wazi ndinomuda. And wanhu wazi rengeyo ndinomuda pamofisi mangu here. Inda kunditarisira pasi like that. Anditi mwana mudiki maningi. Not maningi. I'm a trained somebody. Chese tese his background. Iwewe yako ine yangu. Iyi ndinopedzerana newe. Ndiri kuya state office kwako. Ndajena meeting andandichita. Meeting andandichita ndakurumidza kupedza. Ndiri muroad kudenga iwewe. I'm coming to your office. Ukasandipfura ngatifanita nini? Unondispaya naye unodei naye iwe murume wechirume chine sese yakashata. Unondispaya unodei. Unodei bandiri. Fighting with a woman. Awinare here iwe. Iwe awinare here iwe. Kurwa nemunhukadzi awinare here iwe. Uri kutsvaga munangagwa chete through me. Muri kutsvaga president through me. Awinare here iwe. Kondiri munangagwa here iwe. Atinotomashowa intentions mude ndinesa nanzara kumusha kwangu. But uri kutsvaga president through my phone. Through kunditseka inini. Uri kuda chii murombo kwandiri? Uri kuda chii? Murombo ndati uri kudei kwandiri? Wozi nditaura inini maisha izvo. Uri kuda chii?